Muri Zimbabwe tinongokuchingamidzai nemufaro pano paBomb Show Television patinounza nyaya dzakasiyana siyana. Kana uri munyowani ndinongokuchingamidza zvekare chiti don't forget to subscribe. Ndokumbirisisawo kuti usubscribe. Subscription yenyu yakakosha ende ndo inotipa simba. Kuwanda kwatinenge tichiita ndo simba ratinenge tichiitawo isusu sema content creators, sevatsvagurudzi nevangwavhi venyaya dzakasiyana siyana. So nganditende zvekare avo vakasubscribe kudhara, newewo kusubscribe nhasi nekulike this video. Ndongoti ndatenda zvangu. Alright, ndisati ndapedza nguva rega ndipinde munyaya yangu zvizere. Nyaya yangu ikamira yakadai so pana mama moms wamuri kuona wakabata zinyoka rinotyisavo vekumasvingo. Moms ava zvabuda zvekuti vanga vane nyoka mushure mekunge vada kubatisa pabhazi, but pane kunyumwa kwaita driver akasvika pakuti mama inini handikwanisi kunge ndichitakura zvinhu zvasingazivi kuti munei, because vanga vakangorepa achi masinhawo. So zvazoitika ndezvekuti mukomana azoti moms avhura ichi bhegi ndione kuti munei. Pakudai pakuvhura bhegi baba ndo pakuona moms vane makuruwani venyoka hombe yavanga vaida kutumira, but ivo pakutsanangura kwavo vari kuti vanga vaida kutumira mwana wavo kuSouth Africa. Ndofunga akakomplaina kuti mama zvinhu zvakaoma ganzayo ndikutsvagire pakuchengeta kwauchaita nyoka iyo uchange uchiita mazimari wozondofungawo, but unfortunately zvaenda musango. Ndo panonzi rina manyanga retese riputirwe. So zvazongobuda pakaipa. So tell us what do you think in the comment section below kuti pakaipa. Alright, let's talk guys in the comment section below kuti what's your say, unoionawo sei nyaya mabudiro akaita kuti moms vanosvika pakuti nganditsvagire mwana. Wasi tinoziva kuti ana moms ndo varipo kazhinji pakukutsura kana uchinge waita pfungwa dzakadaro, but pakaipa. Let's talk.